Wena moyo ingcwele sekukadulile ngesandla mangiholwe mina mhambliyethane Toda kuchikambidza zvakare pachirongwa chino chepadare tichivimba kuti makomborero kubva mangwanani kusvika panguva dzino dzemasikati. Tisati tapinda munyaya iriko muzuva ranhasi, regai ndikumbire nyatsi vativhurire kunamata. Ngatinamate kuna Mwari wedu kumusoro kudenga, toda kutenda nechipo cheupenyu nemukana wekusangana padare pamunotirayira nekutitsura nekutipangidza nzira. Zuva ranhasi tine chimwe chidzidzo chachange tiri kukurukura panzvimbo ino. Dai mungagona kutizarurira tiponeseke mukati penyika ino uye zvatakatarisa kuonekwa kwenyu muna Jesu ramata. Amen. Ndoda kukwazisai vateereri nevatariri vedu. Ndinoitwa Mubhunga Ernest ndo zita rangu. Ndinopindira paMandara Church.
ndiri murume wemudzimai mumwe chete, uyezve ndinobva kumasvingo kubhikita. Ndinoyera moyo ndiri gono, mutindi, gochedza vasina pakaminama tinogadzirisa tisu varidzi venyika kumasvingo ikoko. Saka toda kukwazisai vateereri apo tichange tiri kukurukura, tinofara kuti tinotarisira kuti tose tichabhenefita kuhurukura yatichava nayo nhasi. Makadini vateereri, indetwa Tsikada, Gardner Tsikada. Ndinopinda kuWestgate sangano rino remasabata. Tomuchingamidzai ndobva kwarusape uko region 42. Hanzi nagono ndo varedzi vekumasvingo isiri vakuruwo kwedu uko kumaungwe mueranyati. Mwanatiitire zvakanaka patiri tichidzidza pamwe chete. We welcome your views. Murambe muchitinyorera, ndo zvinoita kuti zvifambe zvakanaka. Muropafadzwe. Makadi yenyu vadiwa vateereri nevatariri. Ini ndinoitwa Pastor Mudzengi, pastor wesangano re7th Day Adventist. Ndakakurira kumasvingo kubhikita kwana navamupunga uko, but kumusha kwedu kushurugu ndinoyera shumba ndiri murambo. Tinovimba Mwari vachatitungamirira nekutikomborera pachirongwa chanhasi. Thank you, Shumba. Ndoda kukwazisai vateereri muzuva ranhasi. Ini ndinoitwa Adin Momba, ndiri muvhangeri mukufambiswa kwezvinyorwa. Mupurogiramu yanhasi ndangoti tuye nemabooks atichakurudzira kubva kuvana vadiki. Tine bhaibheri revana ratinaro rinonzi The Keralom, rinobatsira even panyaya tichadzidza vamudoko irori. And then we also have this book rakanzi Messages to Young People. Ibhuku rinobatsira panyaya tichadzidza zvakare. And we also have Adventist Home, Highly Effective Marriage, mabooks atichashandisa, and this one rachangotaura nezvaro. To have and to hold ndo kubasa kwedu. Vanenge vachida mabhuku aya vanosununguka kutibata. Mukabata vamudoni tinokubatsirai. God bless you. Amen. Tinotenda wendare wedu muzuva ranhasi, totenda nemabhuku aya tisambe tichiwedzera ruzivo ruzama raJesu achiuya. Thank you so much. Saka musoro wedu nyaya muzuva ranhasi uri kutiwo ndozvega here. I am sure inenge directed kunana baba. Alright. Mozonyatsonzwa kuti zvega zvacho zvipi pakudii zvamboita sei kuti zvizonzi ndozvega here. Rekaiti mbonzwa story yacho. Nyati ndimi munouya nenyaya idzi. Kwanzi nyaya iyi tichangoirega sekuuya kwayaita. Hanzi murume wangu ari mukwaya, elder. Pese anongofamba nezvekuimba izvi. Anoimba magrupu 4. Asi kutsvaga mari hapana. Mari yacho hatitori nawo mumba. Kubasa haaende. Apa ndikamubvunza anoita hasha. Oti tinochengetwa naMwari, iwa nefaith. Wedway ini ndaneta nevarume vanoda zvemakwaya izvi. Ndamboedza kutaura nevamwe vake vanoimba navo, but hapana chabuda. Kuda here musha kudarika, kuda here kwaya kudarika misha yavo. Ndozvega here. Mangotenda Mwari kuti panapa hapana ari mukwaya ndizvo. Takunze kwanyasi. Unongori Padare yanyorwa namadhambu. Asi apa paamwe ndinoimba nehwana. Tiverenge vhesi panapa riri kuna vaTesalonika vechipiri chitsauko 3. Tichaverenga kubva pavhesi ya10. Tichaverenga nechirungu. Inoti iyo, for even when we were with you, ndi Paulo ari kunyora, we would give you this command. If anyone is not willing to work, let him not eat. For we hear that some among you walk in idleness, not busy at work, but both busybodies. Now such persons we command and encourage in the Lord Jesus Christ to do their work quietly and to earn their own living.
Aiwa. Pakaipa. Musoro weja ndozvega iri. Ndozvega. Saka tangoverenga tichazwa mufundisi kuti vanoti zvinorevei. Mufundisi, zviri kubva papi nyaya iyi? Nyaya yaiitika pasangano repaTesalonika ndeyekuti kune vamwe vatendi vava kutenda kuti Jesu wava pedyo nekuuya. Saka nokuda kwaizvozvo vakati hatichatambisi nguva nekuenda kumabasa kana kunorima kuminda yedu nekuita zvimwe zvose, tava kungofokasa chete pakumirira kuuya kwaShe. Saka nokuda kwaizvozvo vakuru vesangano repaTesalonika vakanyorera kuna Pauro vachibvunza kuti todini nevanhu ava, because havasi kushanda, havakwanisi kuzviriritira, vava kutoita burden kune vamwe vanopinda chechi vari kushanda. Saka Pauro unobva avanyorera oti kana usingashandi haufaniri kudya. Ndozvaanonyora apa. Ototi these people are now busy bodies. Kurati vari busy, we cannot say that they were just seated, but they were busy, but not working. Vachifunga kuti vari kungoita zvinhu zvaMwari, vachineglecta mhuri dzavo. Saka Paul anoti kana munhu asingashandi haafaniriwo naye kudya. Hey. Yeah. Saka they were like in flight mode. Yeah. Wotora phone yako woiisa paflight mode. Wototi handichadi kuengage nevanhu, no one will call me, I will not call anyone. So they were in flight mode. Vaiva mu-escape mode. Munhu ari mumode yekuti ndava kuda kutiza, ndada kuinda kudenga. Then obva akanganwa zvepane rino pasi. But nzara yobva yauya, wakuda kunodya kumba yomwe mutendi ari kushanda. Iwe usina zvauri. Yay. Aya. I think watoita summary yechidzidzo. Nyaya yacho inopotsa yafira pano. Saka enda ndichida kuti hangu mai ava dambudziko ravo vari kuti baba vari mukwaya ende vane makwaya 4. Saka zvazviri kumhanya mukati mepfungwa dzangu ndedzekuti makwaya aya anoimba here Sunday to Sabata 24/7. Zvakadaro zvekuti havachadi kuita basa. Hazvina kubatana here nehunyombe. Akungobvunza wangu. Murudu baba vainyombe. Ane simba. Haasi nyombe. Because kuti aende kumagrupu 4. Chances are kuti haasi tombo magrupu epaseni chechi. Nezvaita Sabata you find kuti kune mumwe munhu anenge ari mugrupu rekuMebrain, inodzidzira kuimba paMebrain. Kumandara kune rimwewo futi ramixed group iri. Then koitawo rimwe rinenge richiimbira rari kuHighfields. Saka ane energy. Zvokuti unyombe. Inyombe maybe pamwe pabasa rekutsvaga chikafu chokudya. But ane energy yekuti atedzane nemagrupu aya. Changonetsa ndofunga ipapa ndechekuti I think kuti his energy is a bit too iri pane zvinhu zvisikagoni kutenga chikafu mukati memba. Ndofunga ndo pari kubva concern yamai. Kuenda kuchechi anenge achitoenda kuchechi ende shungu dzake ndedzekuti nyika izive kuti Jesu akuita sei auya ari kuparidza kuburikidza nekuimba. Yeah. So Momba uvhurirawo panyaya yemuchinda. Because ndiri kuona munhu ane passion, desire basa raMwari. nebasa raMwari. Ende takupinduka kuti no zvanyanya. I mean, what's your take? Yeah, maybe ndingade kushandisawo experience yangu mubasa raMwari. Pandakatorwa kuva evangelist, ndakasvika vamwe vatoripo maevangelist mudistrict ratatiri. Saka semunhu anga ari mudiki ndainetsa mukomiti yedistrict nenyaya yemasalaries edu kana kuti maallowance tinopuwa maevangelist. Kusvika ndatorwa nadistrict pastor kumba kwake
achibvunza kuti noise ndiri kungoita mumeeting iri kubvepi. Nyamba kuseri kwangu kune masenior evangelist vaishandisa inini kuti iwe toda kuti tikapinda mumeeting utaura kuti mari yatiri kupiwa ishoma. Saka ava vakanditora vakati no, munombozera kuti basa renyu rechievangelists munoshandisa temu rekuti kuni volunteer. You see, muri mavolunteer. Harisi duty rechechi. Chechi haitombokuowa anything. Harisi duty rechechi kukuchengetana. You see, you know kuti ini ndakakura ndichiita zvekutengesa pamusika. But pandakapinda chechi ndichitorwa kunzi ndiite evangelist, ndakabva ndasiya basa rangu raindichengeta inini. Vamwe vangu vachindiudza kuti no, basa rawakuita takuchengetwa nechechi. Musengo wechechi itori duty rechechi kuti chengeta vanhu vakaita sesi. Saka iwe chirega kutengesa zvongo chiti chengete, iwe techikushandisa manje mumameeting kuti unenge uchicomplaina tichiwedzerwa mari. So ndo ma-issues ari pamuchindo yokuti kune vanhu vanofunga kuti kupiwa chigaro muchechi watove musengo wechechi kutoriritira family yako. Nyamba vanhu havazive kuti basa raMwari rinoitwa nemavolunteer. That's why you see doctor vanogona kubvumirana neni kuti vanhu vese vaitorwa naMwari kuti vapinde mubasa raMwari, Mwari anga asingatore vanhu vari idle. Aitora vanhu vari pamabasani vatogara vachitoita mabasani vachitoita mabasa avo. Saka ndo challenge. That's why you see mudoni tine vanhu vari bita nechechi ino, nokuti ivo vakatarisa vanononge chechi inovaowa something. Ivo zvavaimbira chechi, at the end mari iri kutenderera iri kunhongwa yematithe nemaoffering iri muchechi mwemwe. Vanenge vakatosvinurira meso avo kuti zvataimba tichapewo something. Saka kungovhurirawo, kungoudza vanhu kuti no, kushandira Mwari tiri mavolunteer mubasa raMwari. Vavhurira ende vanakira vavhura nenyaya yavo yezvakaitika kwavari. Gono murume ndichingori panyaya yepassion. Kuimba mukwaya hakuna kuimba. But ndiri kuona pari kuita problem yekuti pari kuimbwa mukwaya but hapana chiri kunza mari. Asi murume uyu ari kungoda zvekuimba chete ende akamirira kuuya kwaJesu. Indamboda kutaura ndichiti zvinhu zvese mai vangu regai ndimbotanga ndati mai vangu vaitiwo kwatiri tichikura vaingota kugara vaine statement yavo yekuti kana usingadi kushanda hazvina problem, unongoita zvinhu zviviri muupenyu hwako, bvisa muromo wobvisa dumbu. Then hatimbokudaidzi kana kuti ende kumunda kana kuti ende undofudza mombe. Kana ukangobvisa dumbu nemuromo zvatodini, zvatokwanirana. Zvavaiedza kutaura, vaiedza kutaura kuti rumiri runorwedenga, tisati taenda kudenga tinofanirwa kudya, ende kudya kwatinofanirwa kuita tofanirwa kukushandira. Munhu umwe neumwe anofanirwa kushandira dumbu rake nemuromo wake. Saka baba ava kana vaine passion haina kuipa sekutaura kwamaita, kushandira Mwari hakuna kuipa sekutaura kwamaita, but vane mhurika, vane responsibility yemhuri. Kwavari kundoimba makwaya 4 vari kubva vaine chouviri here? Mai vobva vati kwete, vanongouya ari maoko nemanotsi. Nenzimbonyuwani dzekudzidzira voswera vari pamba vachipractiza kuti kana taakuzondosangana manheru, because the reason makwaya mazhinji evanhu vanoshanda achiitwa manheru ndezvekuti munee maswera muri kubasa. Uvhorondiya hwebasa raMwari moita manheru, mashandira basa renyu rekuti muriritire mhuri dzenyu nemi pache zvenyu kuti muwane zvekudya.
Zvino kana munhu akutora nguva yacho yese oishandisa kuita nguva yekuita reuvolontiya, otadza kuita rinoriritira dumbu rake nemudzimai nevana, hamuoni kuti paita problem? Indiri kushare problem namai yavo. Kuti kana dai ndiriniwo ndiri paposition yavo, ndiri mubhutsu dzavo, ndaiti aiwa kababa, kuimbira hakuna kuipa. Asi chionai kuti kana makwaya 4 achiita kuti murege kutsvaka basa, dropai mamwe, musare muine 1. Challenge yatangoita ndeyekuti ndofungira kuti Mwari anopa zvipo kune vanhu for reasons dzekuti basa ravo riende mberi. Ndo reason yekutanga. Chepiri, basa richienda mberi nemutakuro wetarenda iroro, somehow anofanira kuwana chinogona kumuraramisa so that they are useful mukati mebasa raMwari asina maburdens ainawo. Saka papakutaurwa napastor Shumba napastor Momba pekutanga naShumba, I would suppose kuti maybe pamwe it's just a tragedy hako kuti maybe the way we've structured our ministry muchechi medu, vaimbi havasati vakuonekwa as directly relevant pakuti ndikati kuti vangagona kugamuchira a wage as a result yekuimba in terms of the structure yefinance policy church. Saka for that reason it becomes very difficult, which results in this structure yange kutaurwa nawampunga inoti saka ndakufanira kuti ndirotsvaga rimwe basa so that kuti ndiwane kurarama kumba, ndapedza kubasa ikoko ndozoita zvimwe zvinodikanwa mukati mechechi. Kuimba in itself, church requires count needs vaimbi kuti zvigone kuendeka. But challenge yangoitika ndeyekuti most of our talented singers or musicians kuti vagone kumonetize that talent, especially in Zimbabwe particularly. I think that's the biggest problem. Munhu anenge ari very well gifted in that area, but ari kukundikana kuti how do I make money out of it. So as we discuss, maybe pamwe tichaona mabatsirano atinogona kuti tiite kuti munhu ane chipo chakadaro chingashandisike sei. Then chepiri, maybe pamwe as my friends will also come in, ndikuona sekuti imwe problem yakutoitika apa ndeyekuti zvakuda kusuggesta sekuti mai ndo vanenge vakutoriritira mhuri, nekuti baba kana mai vari kuti baba havana chavakuunza kumba, vari kutungamira pamwe chete namai, it implies kuti mai ndo wakutomhanya achiriritira. Zvine maproblems azvinozounza kumberi. Saka I want to think that maybe as we discuss and we deliberate, we may want to then help the talented amongst us. But is there a way that they can use that gifting, both for family sustenance, your personal sustenance, where's the edification? For this, can the church nakambona pa Facebook, I think Facebook or Twitter, I don't know, but nakanyora chiti church inokwanisa here kubhadhara kana vanhu vapedza kuimba group choir vabhadharwe nechechi, like maybe point yanga yapa pananyasa, because maybe munhu uyu talent rake is what Nyati was saying is singing, haadi kuita zvimwe zvinhu, anonyora nziyo, anoimba, ane chipo munhu. And maybe where he is coming from is, no, this thing chinofanira kuti ndibhadharwe, ndapedza kuimba kuma4 ndopiwa a wage or an appreciation that we have come to sing. Saka because those are 24/7, and what we are doing after church is vanganonoda kuti vadzoke ngativanamatire vafumbe zvakanaka, but they are carrying over it. Yeah. So what we are saying, maybe as the pastor is thinking, what we are saying of late is, for lack of better term, we are seeing my groups also extending need financial assistance. It's just an extension yokuti we know kuti vafundisi dzimwe vaparidza kune dzimwe nzvimbo, vamwe vanosununguka kuti pastor tinofara nebasa ramatitira, toda kutenda Mwari nekuti mauya kuzotishumira pakudzokera kwenyu mopamhidzirawo papetu. Zvinoitika izvozvo pastoral appreciation.
because of the service rendered. Saka takuonawo of late ndofunga the past 2-3 years or so zvakadaro zvinenge zvakuuyawo futi kuvaimbi we masangano anogona kucherechedza kuti vana mafambiro avauya avaita kuvachuya kunoku zvinodawo rubatsiro here and there. So it may not amount to a wage, but I think it's in recognition that there are expenditures and overheads that are attached to a preparation for that service. Okay. Samaita. Yeah. So mufundisi muchipinda ngatirege kutaura zvisipo. Handiteka. Okay. Titange kuti nenyaya yekuti murume uyu ari kuita basa rekuimba. Ndakuda kuchiti the way we are structured in the church, it's a tragedy. And dai vaimbi vachizotambirawo. I think we can stretch it too far. Osaka superintendent wano prepare ngaungoda kubhadharwawo. Muimbi sikoresa anenge kuda kubhadharwa. Ngangati let's just ngati ngonyanganya sezvairi. As it stands at the moment, murume uyu ane tarenda rekuimbira. But harisi kubhadhara mari kwaari kuimba. Even kana akapiwa token of appreciation yavari kutaura kuti mamwe masangano they merely cover transport and your lunch, that's it. Kana paita anything extra, it's $1 or $2. It's a bonus. Which usually as a group makutoti ngatiise muhomwe. They are not catering for your family. That's not the reason why you are coming to sing. Saka ngatiregei kuda kuzviita bhata kuti zvinge zviri right zvinogona kubatsirika so that aramba ari ikoko. Aiwa ngatitomutaurira shamari akuraramisi mhuri. Hapana chakaipa pakuimbira Mwari, it's good, but 4 groups are far too many. Your wife is realizing it. You must also open your eyes and see kuti I'm spending too much time kuzvinhu zvisingaunzi mari kumhuri. It's equally your responsibility. Hapana chikristu pakupedza 24/7 uchiimbira Mwari uku mhuri ichifane nzara. Hapana chauri kushumira. Kana uchiimba mukadzi wako nevana vachikuona wakamira hapo, vaine attitude iyoyi, vari kuona behavior iyoyi. Paul was very clear and also very direct kuti don't give these guys food. Odanda kuti adzi chikafu chasenzwa nayo kuti mai zvako varemera zvinenge zifi. That's not a responsibility. Murume uyu ngaasiye zvaari kuita, atsvake basa. Nhasi matora mweya wahumba. Aiwa. Bhaibheri rataura kuti don't give him food. Bhaibheri rinototi iro simbe nyope. Ndambodawo nditi nyope mukati saka muri kumuti inyopere, anosenza, anoita basa rekugadzira manotsi, achiimbira 4 groups, it's a lot of work. Aiwa. That's not the way we are looking at it. This guy is less. Ngatsvage basa, ariritire mhuri. Aite his responsibility. Ona paanofitira zvekuimba. In other words, you can be chero akaita former group one. Achiriritira mhuri, achishanda, achiita zvaari kuita. It's okay. Aiwa vadzimai vatoona kuti 4 but they are far too many. Kutonyora 4 futa akatowandisa. Because maybe no reason yake. Munhu anoti tochengetwa naMwari. That's very true. But Mwari vakati ngatishandeka. Adam akapiwa bindu kuti ashande. Haana ungomira aswera akagara achiti ndochengetwa naMwari. God said we must work. Because pane vanhu vakawanda vanohwanda nechechi so that they cannot do work for their families. And chonge chikristo kuita unyope. Chandingada kutaura panyaya ndichekutunganya pana Ephesians chapter 5 pavhesi ya 25. Paul anonyora achiti imi varume imi idai vakadzi venyu saKristu wakada sangano. Pari kunzi pano pa Kristu une mukadzi wake rinova sangano. Hazvina kunzi isu varume tide mukadzi waKristu. Pari kunzi pano pa ngatidei vakadzi vedu sekuda
kunoita Kristu mukadzi wake. Saka Kristu unotitendera semaelder, baba ava ndielder zvaverengwa, unotitendera kuti tiparidzire mukadzi wake rinovasangano, tidzidzise mukadzi wake rinovasangano, uye zvakati titoribuka kana kutuka mukadzi wake rinovachisangano. But anoti tikaita izvozvo, we must not commit adultery with his wife. Tinofanira kudzokera kumba, wonorara kumba nemukadzi wako, kwete kuda kugara kuchechi. Chechi mukadzi wani wa Kristu. Usada kuchengeta mukadzi wa Kristu. Kristu unogona kuchengeta mukadzi wake. Iwe danzi idanochengeta mukadzi wako. Totora example pana Jesu. Uchaona kune vamwe vanhu anoda kugara ari pachechi chechi yato pera vesi pasaitwa vachiita ikumba iye unoda kuramba ari pachechi. Pakada kunzi chakati ngatite all night prayer ngatite zvakati, iye unoda ngurambira ari pari pachechi, haadi kuinda kumba. Zvokutoti vamwe vakadzi vakutovenga chechi nekuda kwevarume vanoda chechi kupfuura vakadzi vavo. Paul unoti varume imi idai vakadzi venyu sokuda kunoita Kristu sangano. Hatifaniri kuda chechi yaKristu, unova mukadzi waKristu, kupfuura kuda kwatinoitira vakadzi vedu. Mukatoenda panopuwa ma-qualifications aelder, kuna I think it's Timothy chapter 3, muchaona kuti panogunzi munhu anofanira kusarudzwa kuti aite elder kana kuti mutungamiri wesangano anofanira kunge achigona kuchengeta mhuri yake. Muri kupaona kureva kuti leadership is first personal before it becomes corporate. If you can't run your family well, I think we need to add this aspect kuti mukasarudza elder, the wife must also know to sure the elder, because he is running the family well. But how do you run Christ's church, Christ's wife, when you cannot run your own wife whom you see? Hey, ceasefire. That's akuna kana mnanetsitsi. Ngani kwenda pana mumba maybe angadzile murume wetsitsi. Inonzi shono miss. Thank you so much, Doc. You know, mashoko ari kutaurwa panapa makuru. Yes, maybe pfungwa yandingade kuwisa imwe yacho pakuchema kwaamai ava. Pane magroups personally andino appreciate anoita zvekuimba. You see magroups akaita sana no need to mention yeah, but vanoti komborera. Okay, yeah. Vanhu vakakopawo kwavari. Oh, okay. You know, magroups they will make sure kuti havasi kuzoisa munhu mukwaya asina basa. Okay. Avadaro kuti munhu awane kwekutandarira, avadaro. Vanomeka sure kuti during the day munhu wese ari kubasa. And then kana takuita zvemagroup, it's either kupractice tinosangana twice per week, nguva imwe ndiye kubasa nefamily yako. And then vakaona kuti une talenda, chimwe chinhu chavanoita ndechekumeka sure kuti une olive zvichienda mberi. Nokuti tine vanhu vakushandiswa nechechi, ndakukudza chokwadi, nokuti havana zvekuita. Vamwe vacho vanogara kumba kwana pastor, nokuti hauna zvekuita. Church inokushandisa baba, unenge uchingotumwa, unoshandiswa baba. Saka they will make sure kuti une olive yako. Kudzidza kwakakosha. Whilst tiri kumirira kuuya kwaJesu, so that unowana something chekuti unobata pane upenyu pano pasi. Saka ndandichiverenga chibhuku ichi chatatichitaura nezvacho, Adventist Home, page 27,
inoti labor was appointed for men's happiness. Labor chitema chisati chapinda, labor yakapiwa naMwari kuti munhu awane mufaro pakushanda. Saka inoti zvoni to Adam was given the work of caring for the garden. The Creator knew that Adam could not be happy without employment. Ndimwari aiziva kuti mufaro waAdamu hausi wekuita maprogramu echechi nekunamata. Mufaro wake uri centered pakushanda. Saka ndopfungwa yandingafunge kuti yatingabatsire baba ava nayo. Ndingade kuwirirana also naElder Mpunga pakuti former group akawanda. Former group kana atowandisa pinda mune 2 nokuti pane upenyu mukadzi uyu akuda kuchengetwa. Haafaniri kuchengeta iwewe, haufaniri kuva burden. Saka chinoitika ndechekudai kune vanhu vari too religious kozoti vanhu vari spiritual. Vanhu vari religious vanhu vakaita sei vamudoni. Vanhu vaive kuti zvoni zvakafanana munharaunda mukaitika rufu havashayikwi. Chero nemunhu wasingaziva vanosvika vachichema ipapo. Chavari kuda chikafu cheparufu nechekutakura kuendesa kumba. They are too religious. Inini ndambotaura experience yangu ndizvotoko. Yes. Inini baba izvizvi takatombozviraramawo tikatozoona kuti aiwa kudenga kuri. Kwatiri kutaura nezvako. Kune mhuri dzoda kuchengetwa. Takasvika panguva yekuti nemaevangelist ataisenza nawo taiti tikadedzwawo crusade taiti Mwari vationa. Andombokunyeperai baba. Ndo zviri kuraramika muchechi muno. Noti ukaenda kucrusade unoziva kuti ndine 2 weeks dzokuti ndiye ndichidya kucrusade, breakfast yangu, lunch yangu, sapa yangu ndiri kuzvipiwa. Inini basa rangu kuita sei. And then chande ndichinamatira chimwe chacho appreciation. Umukadzi wawasiya kumba iwo vari kudya breakfast. Wozori kukwaya wadya kuchechi. Ndo pacho patoda right. Ndo pacho patoda kuita sei. Patoda kugadzirisa. Kuti kuti ndokuva too religious. Kufarira mukadzi umu. Noti tanzwa kuti chechi mukadzi umu ndizvo. Mukadzi wa Kristu ane muridzi wake. Iwo how about mukadzi wani family yako. Saka imwe issue inoitika vamudoni ndiye kuti mukadzi ukazoona anyarara kunyange muchienda kuchechi uchishinga kudya chikafu mukati memba uchichinamatira wabva kukwaya chero wabva kupi. Anditi uye ati Mwari anoprovider. Asi Mwari baba kune varume vaakuprovidera mhuri yako. Unyatsopabata. Atidi unyeperana kuti taa vanhu vechechi. Ukaona umwe murume even ingave friend yako iwewe. Mukadzi wako akuziva kuti ava ndo vanotichengeta. Ava vanoita zvikwaya. Ava vari kuita zvikwaya nekuparidza. Avapereri pakungotendwa nemaoko. Ndopa unonzwa kuti ndashaya kuti ndokutendai sei. Vanopedzisira vakunyatsokutenda nokuti anonyatsoziva kuti ari responsible pamba panapa. Toda kutaura zvinoraramika. Ari responsible pamba panapa. Ndimudoni ndiari kuchengeta mhuri inoni. Vamumba vari kuita sei. Vari kufamba vachiparidza. Saka uyu musiya aparidzi. Ava vari kutichengeta ngavatichengeti vachinyatsondichengetawo pamanidzi angu. Alright. Thank you, Yate. And maybe ingori nyaya yepamuchinda inyaya yebalance. I think a balance. Yeah. Kucheteka. Okay. Yeah, I think each it. Even I'm born. You know, as I was listening, kuna shumba chitaura. My brain kept on pushing. What is the cause? Yeah. I like the verse akatanga kuerengaria. Renge kutaura kuti I think kuti the first portion yacho yende kuti as a night of men musampechi chikafu.
It looks like sekuti Paul is looking at it from perspective yekuti kana munhu akanyimwa chikafu, which is something chinofana kumupa kuti agone kusurvive. Achaita zvese kuti agone, chikafu chakadaita semweya ukavharwa munhu unorwisa kuti munhu dzivhurike. Ukafawo nenzara ucharwisawo kuti uita sei? Ushande. Saka chinogona kunge chiri kuitika amongst other factors. I think kuti as long as his basics are covered, his brain is not pushing him towards any other direction. And the time really is like money. It's a resource in opera. It's a resource in opera. You go to Katata kuirongera. You in opera or shanks about the chicha. So I want to think kuti isusu seshamwari odzakanaka kana tine hama iri mukati mechechi iri kuita dambudziko remashandisirwo enguva, musatutsira vanhu mabasa to the extent parikutaura kuti Kristu ane nhengekiri, ane Kristu ane mudzimai wakanaka. Isusu wacho wane hama dzaKristu mukati mekereke. Paakari kutaura apa kune mamagroups anototaura kuti hatitendere munhu kuti aimbe nerimwe group kunze kweredu. I think we should get to that extent yekuti we should be our brother's keeper. Pakungotomubatsirana kuti kana ukasaenda kubasa sekutsana pazvaitwa, do not expect assistance. Ruzhinji rwacho nderokuti vazhinji vacho vari masituations akadai, so they are coming to many of us vaine masituations avainawo, and we keep extending help because that area of life yesocial need yake tikuikavha, iye haachaona need yekuti ashandise nguva yake zvakakwana. Saka ndari kufungira kuti maybe marrying the verse and the thoughts that came, Padare seems to suggest kuti we need to be an adequate brother's keeper. To say kuti kana vari vampunga vari mumakwaya 3, 4, 5 and he keeps coming to ask for assistance, yet he could be using his time better. I know kuti kunoitwa my situations yakaita sana, maybe for lack of better term, kunogona kuitwa a campaign, an evangelistic campaign, maybe pamwe yaitwa kana kuUNP ukati taenda kunoparidza ikoko 2 weeks, munhu aenda ku 2 weeks, kune imwe yamutswa iyo ichipera yamutswa kubhoera, munhu yaenda futi kubhoera for another 2 weeks and etc. Already you can see kuti munhu uyu in terms of balance vamataura kaiva haasi kukwanisa kumanager nguva yake. Saka ndatoda kuti ndipo chitsvambe kune maorganizers nevanhu vanotungamira magroups kana kuti makwaya kana kuti machurches. Let us try to refuse an overload. Pane vanhu munhu anoita mabasa 5 mabasa 6 pataura here yekuimba iyi, it can extend kuti munhu muchechi chamu anenge ane mabasa 6, munhu aita mabasa 6, reality ndeyekuti haana nguva, 1 to achieve mabasa iyayo, 2 also to achieve personal success. I think yes, chimwe chatofanira kuti tibate panapa ndechekuti basa rakauya chitema chisati chauya. Basa is actually a blessing. Harina kuuya after sin Adam adona. Mukatoerenga pana Genesis chapter 2 pavhesi ya 4 na 5 panotsanangurwa kuti Mwari havana kutendera kuti mbesa dzikure dzichibva muvhu, havana kutendera kuti miti ibude nemhaka yekuti kusina mvura yanga yambonaya. Uye zvakare chaita kuti Mwari vasanayisa mvura ndechekuti pasina munhu aizorima pasi. Saka Mwari havana kutendera kuti zvinhu zvitange kumera because pasina manager. Munhu akasikwa naMwari kuti ashande, hatina kusikwa naMwari kuti tizorore. Mukaenda even pamutemo weSabata unoti mazuva matanhatu chishanda, wozorora musi wechingani, wechinomwe. Chiri more important kushanda nekuzorora chii? Kushanda. Chaunoita ka6 ndo chakanyanya kukosha kupfuura chaunoita ka1. And kana iwe uchishanda the 6 days uno appreciate zororo, but kana uchiswera wakazorora during the week ndiwo uchatoputsa Sabata. Actually kana usikashandi 6 days uri kutoputsa Sabata iro, nekuti hapana kunzi unogona kushanda mazuva matanhatu, pakatonzi shanda
It's a command to work. So we are all supposed to work. And the music can be work. But iwe kana usingawani cheuviri kubva machiri kurava kuti yava ministry. Saka harisiro basa rako ministry. But ukaemployiwa nechurch as a singing evangelist zvichikuchengeta nekuraramisa mhuri. You can just do music. Kana uchikwanisa kurekoda music yako uchiita mashow ako zvichigenerata income, it's good for you. It's not just a ministry. Saka munhu wese anofanira kuva nebasa raanoita rinounza mari. Mukaverenga Adam achiswa mubindu reEden, hanzi Mwari achangopedza kumusika zvanzi he put him in the garden of Eden. Eden zvinoreva kuti the presence of God. Saka munhu anoita thrive ari mupresence yaMwari. But soon after that zvinonzi kobva amutishanda mugarden. Saka presence yaMwari pamwe unogona kusangana nayo musi weSabata. Ukaona usingashandi panouya Sunday, it shows that you were not in the presence of God. The presence of God must lead you to work and to fend for your family. We are actually created to work as men. Mukaverenga pakapuwa blessing kuvanhu pakanzi be fruitful and multiply. Murechi Hebrew Bible rinoti be productive. It's not just kuproduce vana. Actually murume anofanira kuita vakadzi vaviri. Mukadzi wokutanga is the land. If you cannot make the land productive, ichibudisa chikafu, you don't have a right to make your wife produce kids. You are supposed to have land where you work, and that work is supposed to help you now to say ndakugona kuzviritira ndinokwanisa kumitisa ivhu. You can't mitisa mudzimai usikagoni kumitisa ivhu. Saka mukadzi uyu ari kucomplain ari kuti murume wangu haana mukadzi wokutanga anova led, and because of that tava nesuffering in the home. Saka kuinda kuchechi it's not a sin, but ukanyanyisa kuinda kuchechi wokanganwa kumba, you become like you are too heavenly minded and earthly useless and even harmful. Panofanira kuva nebalance. That's why semasabata tinodzidzisa nyaya yetemperance. Muzvinhu zvese zvidzore. Toda kuti tiverenge vhesi iri panapa. I think iri kuna Ecclesiastes chapter 7 verse 16 inoti, do not be overly righteous, nor be overly wise. Why should you destroy yourself? Saka vanzi usanyanya kuita mutsvene. Ukanyanya kuita mutsvene, anything chaunoita overdo, it shows kuti hapachina temperance. Hauchakwanisi kuzvidzora. Do you know kuti extremes always meet? Far east is west. Saka ukaona munhu anoenda ku extreme 1, mukamurega ari ikoko, next time unomwana atora kune imwe extreme. I have lived nevanhu vanga vari very very extreme. Handichatsananguri zvakanyanya, but uchaona kuti achibva ikoko hauyi kuzoita moderate, anoenda to the other extreme. Pamwe anga atori vegan, but paanosiya izvozvo unonzwa kuti ava kumwa newine nedoro ava kumwa. Ma-extreme anosangana because far east is west. Ukasava neupenyu huri balanced, you are going to suffer. Right. Maita you pastor. I think it's very neat. Ndafarira futi pane 2 verses before yataverenga iyi. Ndadzitarisa zvakare dziri very very intentional. Zvanzi for you yourselves, ndi Paul ari kunyora, know how you ought to imitate us. Vari kuimitate pakudini. Zvikanzi because we were not idle when we were with you. Amen. Idleness haisi kutaura kuti anga asingaparidzi, anga asingaimbiri, anga asinganamati, anga asingavhiziti nhengo. Zviri kutaurwa idleness, chinzwai ari pavhesi ya8.
nor did we eat anyone's bread without paying for it. But with toil and labor, we worked night and day. Mbozari kuti Poro aisora matende uku achinoparidza achisora matende iye the trade yaiva nayo. Saka zvanzi taitoshanda day and night. Hatina chataitora chemahara. Vazhinji tinofunga kuti even dzimwe dzenguva tinofunga kuti kana taenda kuchechi sezvambotaurwa naPastor Mumba, chechi nenhembo dzesangano dzane obligation yekundichengeta because ndiri muKristu. Paul ari kuti iye panapa hama dzangu isu tinotoshanda, anga ari muparidzi mufundisi mukuru akanyora I don't know how many books in the Bible. Time yaiita yekunyora kwaita uko asati aibhadharwa. That's not what, that was not his, that was his ministry. Sekutaura kwamaita mufundisi. But for his own sustenance, aisona matende. Aiti, we toil, we are not idle, we toil night and day. Saka ndoda kutaura ndakananga muteereri pamwe chete nehama yedu yekuimba iyi yatati handizvozvega ndozvazvega here. Haufaniri kunge wangoita chinhu hwani, zvinhu zvese zvinoda balance sekutaurwa kwazvamboita. And in this case kana balance yacho ichiita kuti mhuri ife nenzara, chinjawo maitiro ako, utsvage basa uriritire mhuri yako. Ndoda kutaurawo zvakare kuvateereri vakadai samaita kuti kune vanhu vazhinji nhengo dzechechi dzinofunga kuti nechikonzero chekuti ndiri nhengo yechechi or any group of people, everyone must look after my welfare. Vanofanirwa kuchindibatsira. Kana ndine zvekupfeka, ndisina zvekupfeka ngavandipe zvekupfeka. Kana vana vangu ndine vana ngavaendeswe kuchikoro. Kana ndikarwara ngavandiendese kuhospital. Kana ndikaita this and that. I think nguva iyoyo haizi right. It's not biblical. Haizi right. I'm not saying kubatsirana kwakashata, kubatsirana kwakanaka, but iwewe do your utmost best kuti vanhu vanozokubatsirwa, kuti munhu anosvika achiti ndiri kuda kubatsirwa, unoda kubatsirwa nehama yangu, ndiri kuda school fees yemwana imari $200, iwe une mari okutaura kuti handina. I don't think that's fair. Anditori ndatokwerita mari yandashandisa kuya kuti kukufonerai kuti ndiuye ndatozobatsirwa navanhu kuti ndipuhwe mari yekuti ndizouya kukuona iva mudoni kuti ndikukweretei. Hamuoni here kuti things are a bit disjointed. Kana tadaro semaKristu, I don't think that is the way we should live. So gono saka murume nekuda kwenguva yedu. Yes. Murume uyu padakateerera nevamwe vari mumakwaya vakateerera, koitawo vamwe vasiri mumakwaya vari kuitawo dzimwewo, because kuna vari kungoita maeffort after effort. Yes. You know, in different things. Yes. But what is your message to them? Inini message yangu yandinoda kuvapa ndeiyi. Ndinongoitora from what we have read today from Paul. Yeah, in your summary. Kuti toil day and night nezvinounza ufu mumba. Get a piece of land, morima, mowana chikafu, motengesawo zvinotengeswa, mowana mari yekupfeka, mari yekuti vana vaende kuchikoro, mudzimai apfekedzwe, muchiita henyu ministry yenyu. You need to balance, cut down the other side, iri kutora time, isingaunzi ufu kumba. Yes. But ari kuti ndiri kushandira Mwari. Ari kushandira Mwari zviri. Paul anga aichengetwa nanuyu. Aichengetwa naMwari. Ari kuti yo imitate us. And Paul akasangana naJesu ka. And don't do theology, theology. And actually Paul pane paanototi tine right. Yes, yekuto the last verse yaanototi isu titori ne right yekuclaima kuti mutoti bhadhara because tiri full time ministers. But we don't claim. Tinotoshanda tichito kana matotipa totokubhadharai. Saka Ramdon, your last words. Yeah, sure. Summarize kuti chatadzidza chatinodzisawa wateereri chinyi nasi. It's okay. Ne chapter yataverenga
Thessalonians ndizvo yataverenga iri kutsambidzirwa nevarume avo. Ndinoona kuti issue iyi haisi kuuya, of course atipa nyaya mudzimai ane murume ari mukwaya, but issue iyi iri kuitwa even nevaparidzi. Saka iri kuda kubatsira munhu wese ari kubata mubasa raMwari. Paul ari kuti tarisai pandiri, kopai upenyu hwangu. You know pastor, mukavabvunza neexperience yavanayo, tine vanhu vakashandira Mwari vakafa, vakapinda muguva. Vana vavo vari bita nechechi. Mukavabvunza bitterness yacho iri kuya kubva kupi? Vana vanoti chechi yakashandisa baba vedu, haina kuvabhadhara. Baba vedu vaita effort after effort, crusade after crusade. Waimba kwaya iyo, waenda unoimba umangora, uyo kuchitungwisa, uyo ari kwa mutare achita basa rani raMwari. At the end family yako paunoisiya hauisiri evhangeri, vanoda zvinhu zvinobatika. Noti tiri kuona vanhu vasina pekugara asi vabereki vavo vaita basa rani raMwari. Saka upenyu hwaMwari ndewekuti kudii, kune vanhu vari kuita basa raMwari ndewekuti social life yakakosha. Upenyu hwepanyika ino 6 days pastor vataura, thou shall labor 6 days. Ita mabasa ako ese. Ndopfungwa I think yakakosha. Yandingade kuwisa especially kuvanhu vakaita sesu my evangelist. Do your best. Tengesa tsvaka pekubata uchita basa ratenzi. Mwari vanokublessa. And then pekupedzisira Paul mumwe chete anonyora achiti kana munhu asingachengetewe kwake zvikuru veimba yake, munhu iyeye warasa kutenda. Muroyi ari kuroya ari kutadza kuchengeta family yani yake. Saka chinhu chiri kutaurwa naMwari ndechekuti kana pane chinhu chiri kutarisirwa, do your best as a minister, do your best evangelist, musician, mukati mefamily yako. Uona kuti family yako yadyere. Munganditenderero here ningopedza nequotation yakatikoshera vamudoni. Ava ndo vaitanga vemedia vano vachakurovai. Amen. Inoti zvoni economic consideration. Inoti parents in courts should calmly consider what provision can be made for their children. They have no right to bring children into the world to be a burden to others. Nokuti uri kubatira Mwari, woona unge chechi ndo inofanira kuchengeta mhuri yako iwewe. Munhu kana azvipira kuva nemhuri, anditi pastor panzi economic consideration. Pari kutaurwa nyaya yemari mudoni. Kuti une kabusiness kapi kaungaite, number 1 kuchengetawo mukadzi wako, number 2 kuchengeta vana vani vako. Hapana munhu ane right yekuenda kunoisa chichemo kuchurch board ari munhurume kuti ndibatsirewo nemafisi. No, tiri kurerutsa chechi yaMwari. Vanhu ngavadzidziswe kufarira kushanda. Taita challenge yevarume vanofarira kuda kudya zvakapfava sehonye, kuswera vakapfeka masutu, you understand, asi muhomwe musina mari. Vanhu ivavo ngavadzingwe pachechi. Baba ningi nhasi uko yatisi kuda kukonai, imbwendei munoshandira mhuri yenyu. Ndo last statement eja nasi paita ngemadaumba. Nyati tobva apa na mfundisi. What are your last comments? 1, 2, 3, 4. How best can this woman help the husband to come out of this predicament? Remember, we're not saying kuimba kwakaipa. We're neither. We're saying preaching kutoshandira Mwari gogo, and there are blessings that come with it. Asi tukuti earthly useful. I think reality ndeyekuti we get money when we exchange value. We exchange something to get money. So you sell a product, you get money. You sell a service, you get money. So if he's not selling anything that is giving him money, I think that there's a bit of a problem here, because you need money to buy certain things for comfort. That's critical and important. Then also,
I think Pastor Wambo Patsanangura Ipapo, as he was going, he spoke about how he can monetize his gifting, his talent. He could do well to study how one can make money out of music. Right, The unfortunate thing and the reality is what kuimbira maimbira tunoita, it's a bit of a burden to really make it and to make a living out of it. So what it may require is something supplementary and that can actually look after the family. Yeah. Then maybe as my final remark is what I think life is there are a lot more things to life. Musoro yangu kuti ndizvozvega kuenda kuchurch is but one of the things. Your health is also one of the things. Family health, personal health, financial health is one of the things. Education is one of the other things. Work in itself is one of the other things. Saka mafacets eupenyu arigona kusvika 7, 8 that equally need development. So speaking to this gentleman, I would say I think he needs to relook at his life and put energy where he can find value. And remember, vana will learn more from what they see of us. So if he does well and he reconfigures his life and he works hard, vana vachaona kuti kana tikashanda nemaoko Mwari anogona kukomborera and we can achieve much. The challenge is what my notes and my music notes. I have a lot of friends in music. Some of them very talented. They've struggled to find how to make money out of that. Yeah. When you write a new song, but my songs they need to be played somewhere for people to then pay for that. Kuchisabata manje kana kuti kumachurches kwatopinda for people who to Padare without Jesu anouya. I think that's a tall order. So what it requires is either the right instrument, you begin to teach people to play an instrument if you want to remain in music, but you need to exchange a service. Someone has to buy that service from you. And if he's not able to sell the service, then I think he needs to look at it and see, can I find something else to do that I can sell and I can bring money. And then I liked what you said. That was powerful. Mabata futi ma director, the committee. It really needs to really look my choirs. How best can we help each other? We can't be meeting on Monday, Friday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Yeah. There is practice every day. To do every Sabbath. I think Pastor Watombo that was powerful. That analogy, Pastor, 6 days in the one day. That ratio. It's critical and important. Not only just for this gentleman required, but even from a church setup. But we need to grow our people in all facets. We need to that's one way put it. We don't overly congest overly congest our crowd. To say effort tapinda mu week of prayer taenda ku meeting zvakabatana continuously. People need to know and understand kuti life ine Mwari akatendera certain of these things for us to enjoy. Zvisazoti kana zvakuzouya toita a discussion inoita sekunge takuti zvakaipa kuimba chako hakuna kuipa. We need it. We need new songs. We need people who are talented. But we also need them to find a life so that they don't burden the church and they also don't burden other people. Thank you. Amen. Put this. Just my soft words before we close. As Adventists, ours is not a theology of escape. Kune vanhu vazhinji vari busy kuseta madates kuti Ishe Jesu anouya rini ava pedyo nekuuya. Isusu, we are not time setters. We are pace setters. If you are in the habit, you could kuseta nguva. Those ones that kana avasara ne 2 years. Ndichanetseka nei. Mukatarira pa Great Disappointment Empire, the Great Disappointment year 1844. Kune vanhu vakati isu taakutotengesa dzimba. Vakati gore rino mafamers hatichanorimi. Taakunozvidya zvava zvitsva. We must not be more focused on kuinda kudenga. Actually, chiedza chatakapuwa naMwari hachishandi kudenga.
let your light shine before all men, not before angels. Saka theology yedu isu haisi yekuda kuescape. Matarenda atakapuwa na Mwari, they work on this what? On this planet. Kuti tiunze mweya mizhinji kunani? Kuna Kristu. Kwete kufocus apa kuinda kudenga. Aiwa. Focus yedu ndeye kuti taparidza ere shoko iri. Ende tichiriparidza upenyu hwedu huri kureflecta ere the same way. Iroro. Mwari vatikomborere. Amen. Aiwa. Samaita. Ndazwadare raramba watereri hanzi domito iyi toita tichidzora tichizvibalansa nekunge tichishanda tichiwana chinoita kuti zviunzewo kamari kuti mhuri tovimba mama vanyora vabatsirika kana vachiramba vari kukwaya dare riripo tifonerei namba dzedu munadzo munobata vamwe vari mumakwaya toona kuti baba ungabetserwe sei panyaya idzi ndokuti zviendeke mberi. Tisakumbira goni tivharire nemuna Mwari. Ngatinamatei. Baba vedu makanaka muri kumusoro kudenga, toda kutendai nehurukuro dzine zvekuita naana baba sevariri tiri vemhuri, kuti dzimwe dzenguva tinogona kuisa focus yedu pane zvimwe zvinhu zvakanaka hongo, asi zvichiita kuti rumwe rutivi kusare kusina kubalanza zvakanaka. Toda kutenda nenyaya yatakurukura nhasi, nesuwo dzimwe nguva umwe neumwe wenu pane zvinhu zvatinoramba takangobatirira kwazviri mumhuri saana baba, asi zvichidhirisira mhuri pasi. Saka tinokumbira kuti murambe muchitipa mweya wenyu mutsvene utaure nesu nekudzidza kubva kune vamwe, kuti tiriritire mhuri dzedu zvakanaka. Vana vedu vagone kuenda kuzvikoro, isi tigokwanisa kuzvimiririrwa sedzimhuri tichibatsirwa nemimi Mwari. Sekutaura kwataita pakukurukura kwataita pamwe chete nechidzidzo chiri kubva kuna Paul akanyora matsamba ataverenga mukati mezuva ranhasi, kuti tindotarisa kumujuru, kuti mujuru unoshanda sei. Ndo zvinotaura zvirevo kuti mujuru unoshanda zvakadaro, nyope ngadzitarise ikoko. Vasingadi kushanda ngavarege kudya. Zvatiri kungoreva kuda kukurudzirana, hatisi kutukana, hatisi kupopoterana, hatisi kushorana, hatisi kuva zvakare vanhu vanoti kunamata hakuna maturo, kwete. Ngatinamatei asi tichiitawo basa redu sezvamakareva. Tibatsirei Mwari pahurukuro dzinotevera nezhinji dzichanzwikwa nevateereri, kuti naivo vagobatsirika tigoenda tese kumusoro kudenga kana maakuuya kechipiri. Muzita renyu Jesu muponesi tinonamata. Amen. May God keep you, may God bless you. Maita. Vuka kuta la moya wam Kubela pambili Baya shona Sezulwini Kutalelu Mkwele Iswilika Ulu Eli Kubizayo Linomvuzo Wakomkulu Yokutele